Kwinondikiti National Director weWomen and Law in Southern Africa nesangano kubatanidza madzimai ari kubva kumapato akasiyana siyana nenyaya dzezvematongerwo enyika mapolitical parties. Tino zvakare mabasa ehurumende akanangana nekubetsera madzimai. Tinawo zvakare mapurisa, tino zvavo vatapi venhau. Donzvo redu riri rekubetserana nemadzimai kuda kukwikwidza mune nyaya dzezvematongerwo enyika mugore ra2023 kuti betserana navo nenyaya dzesarudzo pakudzidzisana kuti mutemo unoti chii, ndeapi matanho avanogonawo kutora pakuburitsawo nyaya dzavo mukati memapepa enhau nekushambadzira zvavanenge vachiita kuitira kuti vakwanise kuwana avo vanenge vachizovavhotera. Tikuitawo hurukuro yekuti tiite kusungirana pane donzvo remadzimai nekuti kuona kuti manumbers emadzimai vari kukwikwidza ekuramba achiderera pese pari kuitwa maelection. Saka toda kuita ongororo yezvimingamupini izvozvo zviri kukonzeresa kuti madzimai asapinda mune nyaya dzekukwikwidza. Tiedze kubetserana navo vari kumapolitical party kwavari ikoko, kungava kugadzirisa mapolisi ari ikoko, kungava kugadziriswa kwemitemo nekuvabetserawo nematanho avangatora vari kwavari kuitira kuti tiwane madzimai akawanda anokwanisa kukwikwidza muna 2023. Inini ndinonzi Netsai Mushonga, ex-commissioner weZimbabwe Electoral Commission 2016-2022. Chatiri kuona ndechekuti muno muZimbabwe representation yedu yemadzimai mune zvematongerwo enyika mumakanzuru nemuparliamendi nemuseneti yakati dererei chaizvo. Tichiona kuti muna 2018 patakanopedza maelection edu pama 210 seats first past the post takanga tine madzimai 25 chete out of the 210. Ino figa iri pasi pasi chaizvo. Tozoona kuti kuseneti yedu representation yedu iri pa 44% because kunopindwa nePR proportional representation. Asi tikatarisa kumakanzuru representation yemadzimai inongori 13% chete because kwanga kune also first past the post system. Saka tiri kudzeya kuona kuti saka tingaita sei kuti utungamiriri hwemadzimai hunge huchiwanda mune zvematongerwo enyika. Saka tanga tichitaura kuti tinofanira kunyatsogara pasi senyika toongorora kuti quota system yedu iyi yatinayo iri kushanda here kana kuti haisi kushanda. Maybe chatiri kungoda kutoita quota system ine zebra approach, kana kuti toramba tichingoti mapolitical party aya timakurudzire kana akuisa macandidates vabva vangoaisawo ane zebra approach so that panenge pane madzimai akawanda kufanana nevarume vanenge vari ipapo. Kana kuti alternatively as a country zvedu tongochinja mutemo wedu, tongoti patiri kuita delimitation ipapa mamwe maconstituency totoadelimita tichitoti aya ndeye madzimai aya ndaana nababa so that tinokasika kusvika ipapo pa 50-50. Constitution yedu inoti tinofanira kunge tine utungamiriri huri 50-50. Women taisa mapolitical parties edu kunze tamabvisa, tiri kutarisa kuti how can we tinosvika sei pa 50-50 yatiri kuchemera. Ende tiri kutarisa kuti zviri kutidzosera sure muparliament kuti vanhu vadzokere pasi zvii. Saka tazviona kuti aiwa nyaya chayo yekusaya tsanangudzo yekuwana information inotidzosera sure. Iko kungova neexposure chaiko kunotidzosera sure nekuti hatikwanisawo kuendawo kumabhawa kunoswera varume vachidzidzisana politics, kumabhora vanokwera vachiita manetworks avo vachidzidzisana kusimbisana. Isu tinenge takutoziva kuti varume pavanenge voenda kunoita zvinhu zvavo zvemasocial networks, isi takutoenda kumba kunobikira vana nekuchengeta mhuri. Saka zvinotisiyira nguva shoma yekuti tidzidzisane kuti tive empowered. Saka zvimwe zvatati tichaisa ndezvekuti iko kungoshayawo maresources kuri kutikanganisa kuti tikwanisewo kupinda muparliament. Saka ishe 50-50 taakuitarisa kuti tiri kuida hongu, asi hatingangofumi mangwana takatoiti dze 50-50 iripo. Tiri kuti ngatitevedzei at least kaprocess katinoenderana nako katinosvika pakuti tizonzwisa kuti tasvikawo pa 50-50. Mukatarisa ishu yequota system yakaintroducwa yanga isiri yekuti machema regaiti kunyaradzei, yaiva iri yekuti kana apiwawo wava empowered wosira umwe chitandai wochiindawo kunoshandisawo empowerment yawawana kuti unomira muconstituency. Saka sezvazviri yezvino takuti no, iyoyo 50-50 ngaitaurirwa pamapati
mapati ose ozounza listi kuzeki atove pa50-50, though zvichitora nguva, but tiri kuti tinoda kuzosvika ikoko kwekuti tinenge takungoziva kuti ZANU-PF ine 50-50 yayo list yairi kuunza, MDC ine 50-50 yayo, Triple C ine 50-50 yayo, Ndu ine 50-50 yayo. Maybe izvozvo zvinogona kuzotibatsira kuti tisvike pa50, because zviite sepolisi zvinonetsa, because always varume vane vakawanda muparliament kudarika isu, saka pamunonovhotera bhiri kuti ripase rinoramba kupasa.